Soro. Yakagara nemurume uyu kubva 2021 kusvika iye zvesvi. Akandivimbisa achiti alondirova. Nyaya yakaitika ndeyekuti ndakamubatsira nemari $20 achinditi alone kutenga dhofini achinditi akatora mari semusi wesandi akanditi ndinokudzosera mari musi wefriday nendaita mari andinozongopera ndamuona haana foni saka pane pamba pake paimbogara asada kugara neni ndopandikaenda nomucheka kuita mazuva asiri kuoneka ndakabva ndaenda usiku ndakabva ndamuwanikidza nemunhukadzi wanga akarara mari mushure mangoenda nokadhoo haana kudofura dhoo ndakazodongorera nepawindo ndamuona akarara nemunhukadzi nemanokera ndikaita windo yakabva afunduka mukadzi yabva atiza uyo akabva anditi mukadzi wandoona ndinaye ndiye mukadzi wandinoda kuroora iwe kumba kwako kwangu kuri kupedzera uyo ichitsvaga mukadzi wokuita sei ichitsvaga mukadzi wokuroora saka ndizive kuti inini ndechira ndichimubikira nekumuwachira nekumubikira nekundishandisa amaizvita kunga nyaya inini yatotsanangura imushoni kuti pamataura inini mataura muchita akakukweretai mari $20 zindofure makweretirana makaita pamanga mamesera taitogara tese achiti ari kundidzosera musi wefriday akatora sandi saka akabvaita mazuva asingauye ndakazomuona ine munhukadzi wangararara naye ndopa akandiudzoti ndiva kuti tisati tapinda munyaya yenyu ndimbobvunza mukomana ndaaida kuziva washamwari kuti nhau iri kutaurika iyi uri kubvumirana nazvo here zviri kutaurwa naamai ava kana kuti uri kuzviramba tanga tichikumbirawo kuti sezvo watiwa wasi kubvumirana nazvo amai ava vatsanangudza kuti iwewe makambogara nesi chitiudzawo iwe tinzwe nyaya yako vatsanangura vachindakambogara navo pa2021 vachisemurume nemukadzi vachiti vaindiwachira vachindibikira ndopandati handiwirirane nazvo chechitundu ndinobvunza kuti pavaindiwachira vaiwacha hembe dzacho dzichibva kumba kwani mumba mavo here dzaigara mumba mavo here vachindibikira ini ndogara kumba kwangu hembe dzangu dziri kumba kwangu amai ava kuti titange kuzivana navo ndofunga 2023 gore rakumupera vaitengesa airtime pabhawava ndinomwira uruveni nemagetsi saka kuzivana kwandaiitenga magetsi kana kudai kugora wafoni andangandane namba dzavo ndipewo magetsi inini zvangu ndiri murume akachekerwa nemukadzi mukadzi wangu ndofunga vashaya 2020 ndinavana 2 musikana ari grade 5 nagrade 2 saka sekugara nemakore akawanda semurume mudowa muchikadzi apana pangoita makore 4 ndakakumbira kuti ndikuna amai apa nditi unofanira kundipa mari ndikaenda navo kumba kwavo iri weekend ndikandorava navo kumba kwavo ndikavapa mari yakatogara yasystem yekuti kana iri weekend kana ndichidawo zvekudawo mukadzi ndaivafonera vaitondiudza kuti kana uchida kuya kumwe mari zvamandawo wacho saka takuita gore nyama almost 2 years tichitati system yona kumba kwavo vantu vakudagara vatsanangura vanzi pamba pandaimbogara handiziva kuti nini ndakatanga kugara dzimba dziri mufunga dziri 100 meters kubva pavanogara iyo ndakatanga kugara imunda nemudzimai wavo kuzoshaya 2013 ndichishandira kwavari namwasa ndisandachinja imba yatinogara kuma1 room kudera kana pana vanokuziva ma1 ekupindira kuchipatso hapana vandogadzisa dhofure because aisimba yangu dhofure mnachataura ndadagadzisa ndirizive dzimwe dzenguva ndaiti kana ndise kujairana patanitaita ndaiti kana ndisina mari ndaigona kufona kuti ndina mari vanditi asi mari yangu unozondipa toenda kumba kwavo ndotadza kuvabhadhira mari yavo vakauya kumba kwangu vachidhimanda mari ivo vakasvika pakutora gas tank rangu 5 kgs zvechisimba vanditi kana wazondimwana mari yangu yokurarira kumba kwangu
chakupa casting ground. Vakazouya umwe musi ndiri kumashops vachidhimanda mari yavo, ndikati ndichakupai, ndikazovadzorera ndikavabhadhara mari yavo. Ora ndinobata muromo ndira kuti ndingoziva kudzokera kwamuri mamai ndofunga mataura rino muchiti makagara nemukomana uyu kwenguva yakareba mataura kubva mu21 kusvika nezvinezvi manga muchigara kupini muri mumba imomo mumba make mangweni menini akashekerwa nemukadzi kune zvinhu zvemukadzi wakazotezva kuyo akashaya aigara mumba kwangu saka imamai maigarwa nini kumba kwini imwe mune vabereki makazonge matoro murume muchiti uya ugare nini kutora inini mune vabereki here nokuda kunongotarisa kune nyaya yekodzero yemarorerano atinoita ndofunga muri kutaura kuti manga makavimbisana inini sei makazotora murume kuti uya ugare kumba kwangu kana kuti ndima ifanira kuti mutorwe muchinogara kumba kwomurume iye kumba kwake kwangu ine zvinhu zvemuvi kwanga kune zvinhu zvemunhu mune hama yake here yamunoziva makambotaura naye kana atete vake vamakamboendero muchiti inegerekini muchida kuti munozivikanwa iye ndo zvaakandiudza akatiti zvinaseti zvokuveyo amai ndiri kubvunza kuti mune hama here yake uyu pane hama yake here uyu yamunozivana nayo ndiani iye anogara kumawaniko ndiani wenini kana mai iye hama yake yawatiura kuti hama kapanetu akuziva kuti ndiatete ndiambuya ndiani taura muning'ina wake muning'ina wake saka aite kuti hama iguru kureva ini vabereki vakashara saka muna vabereki kana unoti babawo amai hapana pana ana sekuru vangu varipo kwandakakurira saka pamutaura kuti maigara naye uyu maigara naye ari chii murume wenyu here kana kuti chii pakugara maigara naye ndinototi murume wangu notanga akandipromisa kuda kundirora imi muchigara kumba kwenyu ndinogara mumawanerumu tine wanerumu yatogara handiti pane pachidowo chakupuka hwehama kana muchida kurohwa nemunhu kuenda kunona hame murume angava tetero uyu hame uyu muchiziviso muchiratidza kuti imi muchazoda kuti muite mukadzi uyu nokuti pane zvimwe zvinhu zvokuti vanga munombogara zvenyu muchisevhana chinenge chifambi chinenge chichiitwa chiyachiyachi saka toda kuti tizive kuti mhando yekugara kwamaita ndechibaba zvamaiti muda kurohwa nouyu nokuti kana munhu muchida kurohwa nemunhu pane hwekutinesi huchapupu mufana uyu huripo hwokuti unoenda unoona hama dzemurume vokuziva kuti uyu ane vaanga kurohwa imi vabereki venyu vanoti vabereki vangava vakafa asi pane hama dzimwe varipo vanofanira vachiziva kuti mani murume arikuda kuroora ndofunga pane patetonetsana pane vamwe ambuya ngotoyo vachitigadzirisa vari kuvamba variko kuchipadzi saka iyi nyaya varuizive penyu pamaizienda kwaari muchinotora midziyo yake uchiti kana zvataita izvi kana wazoya nemari yamo ipapo kunzvenga nyaya handinombobvira ndaita nechifambi chekuti ndirare newo chindibhadhara oraita hama ida kukubvunzai mubvunzo wandira kukubvunzai mataura nenyaya yedhofuremu pane paaida kunovaka hero ikoko kune zvinhu zvemukadzi wake akashaya akanditi dhoo ruda kugadzirwa ndakatenge ndatomunyima chiti pamwe rudaonwa doro akanditi dhoo ruda kugadzirwa ndofunga ndakatomubvunza ndikamuti dhoo racho rikupira watenge dhofuremu akanditi riri mumba mushure memuzenge ndatoenda ndatonotaita mazuva asi kuwe ndopandakamuona akarara nemunhukadzi achindiudza kuti ndiye munhu ndoda kurova akanga akarara nemumwe mukadzi saka apa painimi zvamutaura kuti munoda kuti mubhadharwe nemururu muruda kubhadharwa masevhisi amaimba munyika kana kuti muda kubhadharwa inini ndisingazivi ndosaka wandouya kuno nokuti ndagarisana neye kwe4 years nokuti kana ari mapoto anobhadharwa kuti munhu anenge azvinikira but kwete zvokuti ndaita nezvechifambi chomubhadharisa mari kapanyema saka muda kubhadharwa regai titaure tichidai zvinoitika ndezvekuti
mukadzi vamwe vanotaura kuti anoita zvechipfambi, vamwe votaura kuti anoita asi wakagara naye kwenguva yakareba kudaro, zvinoreva kuti mukadzi wako, hatiti mukadzi wako. Ndakateerera apa vanhu vaviri ava vachitaura, amai ava vakaona ivo kuti uyu haasisina mudzimai akafirwa, hatizvo? Muri kubaona? Saka zvaasisina mudzimai uyu watomukana wangu kuti ndawana murume anondidi, hatiri muzvizvi. Saka wakagara izvi, hatidi kunzvekanyanya. Amai ava vakaziva ivo kuti uyu haasisina munhu, hatiti? Dai mambonzwa $20, $20 vati ndaifunga kuti ari kuendesa kuwawa, asi iri kunogadzira dhoro kumba kuye kune mbatya dzitaurwa, imari iri kuenda kune zvebasa kai, hatiti? Saka akaipowa, zvinodiwa mudare ndataure chokwadi. Mudare munoda kutaurwa chokwadi, hamudi kunyekwa. Dai makaita zvenyu zvechipfambi muchibhadharana, maiwisana kudare kuno. Amai ava kukwira dare vazoona ivo kuti zvandati tifungira kuti ndo zvine zviitika maponesa zvaramba atora munhu, hatiti? Ndiani achiti anodororo zvangu zvanga zvaita, hatiti? Zvino ndosaka amai akwira right. Nhau iyi ndakaona ndichitaurirwa inini nevamwe vakanditaurira vachitaura kuti kune tumatare twedu tocommunity twana kansela and so tokambopinda munyau iyi tokakakuenzanisai ivava nemi ndizvo vakawirirana kuti munoda kubhadharwa, imimi muchabhadhara mune zvamakanga mawirirana, hatiti? Ndizvozvo bora ekuti muzovabhadhara zvamakawirira ndezvokubhadhara here, ndizvozvo right. Nhau iripo ndekudai, vane kadare kavakaenda vawirirana kuti vanofanira kunzi vabhadhara westira time vakaita. Muri kunzwa? Havana kuwirirana nepayment yakarehwa ipapapo pakuwirirana, ndosaka vasumudza nyaya yavo yavo yekudarira. Titete zvino imimi kana mauya kudarireri makuya kuzoramba manje ini baba ko zvino zvamakambenge mawirirana imimi kuti muwabhadhare whatever zvamakanga mawirirana kuti muwabhadhare, makanga mawirirana kuti muwabhadhare chii rinodari dhoro mouya kuzoramba. Uya kwachina kwaari kuti aiuya maokezi ngaachindibhadhara kurara kwaita machiravo kwakazonzi ngaachimutengera inogumezi mumbanda sikuti zvinhu ndakagara natogara nai baba nyaya iripo ndekudai, hatidi isusu kuwestirana time. Amai avari kuklema mombe 4 kuti wakandiwestira time iyi, unoti kudi?
Because zvari kutaura zvondakagara navo kugara nemunhu kuita sekugara navamwe kana kuti munhu nemukadzi uchimubikira uchimuwachira zvese zvazvakuendaina kana kumwa kwavo Alright. Kana maita zvechifambi here nemunhu 1 4 years. ndaita nezvechifambi nevamawanda payari ndaitombouyawo ndopandasvika kubhadhara kudo ndaigara nayo. Chazvinoita mandikuti inenge yanyaya yaukuna kuti nyaya, asi vanhu vese vanotambozvitaura paya tikati isusu tinenge singadi kuti mumwe munhu bhidhirike kusvikira wazosvika pokuzobatwa nenyaya. Iwewe nyaya yako unayo zvekugara nemunhu kwenguva iyoyi makore ese akutaura, havangauye kuzomamarira iwewe kuti wakagara navo vachiita zvokuda kuti vanyeperi davo, kunongo havakuzivi. Vari kutoda kutoti vabatsirwe, iwe ndivo wakubhidhirika manje. Saka tinge chida kuti munhu angotaura nyaya yake tanga tisina kutongozviziva zvizotaurwa namambo kuti nyaya iyi yakatombosvika apa yakaditi kutofunga kuti inyaya yatiri kutotanga kutogadzira taura iye zvinezvi, but iwewo nenyaya yako yawakatombobvumirana nazvo but hauna kuzvitaura panapo. Ukadai wataura kuti inini ndinotsvaka nyaya iyi yakatorubva pakati pamusoro idayo kufunga matongero akaitwa nyaya nafunga ndakanokumbira kudana achida kuti community kuti vandipo maminitsi acho akarekurwepa ndatarisa tsamba yacho yakatonzi hauna umbowe kuti iwe wakagara nemunhu zvitori ipo pamaminitsi acho takaita hauna umbowe kuratidza dano kuti wakagara neni. Regai titaure nhau iripo. Amai ava unovaziva, ivo vanoziva. Amai murume unomushanda. Hapana zvamusingazivi mari. Wakagara naye kwenguva yakareba naye. Pfungwa dzenyu dzanzi dzekuti kuwawanawo murume anokuroora ndizvo. Ichokwadi ndichitangogara naye ndozvanga vandivimbisa. Achiti anokuroora. Chokwadi. Unotodiwa. makore mangaira 2021 kusvika 2025 uno 4 years. 2021 andora ndashanda kwaari nini nditori nemawitness aiwa kutsvaga mawitness kana kuti ave neproof yekuti ndakagara naye ikaka ndozvavakuda kuzvikana zvomanje. saka iye akataura kuti akagara neni wakuda kuti pesi powaidanotsvage munhu anotumisa izvokutaura pamaitana nokutupesi kana kuti pamadanana pesi kutsvaga witness ndozvaurikuyevaita kuti ubude munyaya iye munhu wakamuparadzira wakataura kuti ndakuzvitora kuisa pakuii ngasunowe waakuramba zvinokuti hazvinokutivisa vanoparadzira nguva kwenini kuda kukumbira kuti ave neproof yekuti ndakagara naye uizauta ndaigara kwawanda kugara kwawanda kazvindidanana zvino ndidanana zvino asi zvichigaramba kwangu zvidanana zvino asi uchigaramba kwangu kwese Danana. sei azokwira dare asi taidanana iwe uchigara kumba kwako muchidanana izvozvo maidanana here maidanana uchigara kumba kwako kwacho vakachira uchienda kurara kumba kuyu uchidanana uchitaura kuti uda kuzokuora iye akatiunda wana munhu wangu andichiona sekuti akazvisa kuda kusina kwasina zvinopinda zvino nhasi unowakuramba pamakore 4 akakumira Regai timbozwa vamwe vakachizotibatsira kuti pamusoro edare yeah. inini ndikuona kuti mukomana Eh. ataura ikwana akuda pachena noti inini kana ndichirara nemukadzi uyu ndisingadana naye uye akuda pachena kuti amai andinovaziva tese ndanokuva ndichitate
ndichara navo saka vanondanana zvipacheve kana naye ukazomhera nefambi vakavati fambi handiti wakatora panguva iyoyo mukadzi wako panguva iyoyo anogona kukufira iwewe unoita sei kana ndimo amai panguva iyoyo matora munhu vamenyu vamaitora uyu wobva angofamba muchafa ndiani handiti munenge matoti mhosva kai kuti maafira mubamenyu handiti saka ipapo kanguva kadikidiki kamunenge muri kakwako zvokuti hapana anoziva kuti muchenjero yadii unogona kungopere kungofa ipapo zvareva kuti muri vanhu matofa makabatana matofa makabatana kana nayo dai ainzi anofira mumba miri unofira kana tione unofira mumba mako kana kusoti toti iye yobva afa mumba mako unotiti afa iwo unaye mumba make handini yasitiri nongo yakwaudii regai tipedze nhau iyi hatiende mberi zvezvinyaya yezvakadai nyaya iri pachena nyaya iri pachena yokuti ava amai vane bundu rokuti murume uyo akazonosvika pakutora mumwe mukadzi ini ndagara naye kwenguva yakareba hati ndizvo $20 yatora achiti ari kunogadzisa ndo yazonyanya kumutsa nawo nokuti yakazonowanikwa $20 iri yekutonobhadhara mumwe mukadzi kwaakazoona anaye handizvo ndo pazomuka nyaya yaka muri kunyatsonzwe makateeredza mezena $20 zvayakanga yanzi iri kuenda kunogadzisa dhoo yakabuda zvakanaka kuti imari inogadzira zvinhu zvomumba medu hatiti zvino pavakazoteeredza vakazotoona $20 iye iri kushanda kuno mumwe mukadzi akazotiza kuyo ndopatanga nyaya ndopazonzi iyeyo atiza uyu ndiye wandaurora hatiri mapo ndopatanga nyaya amai murume wenyu maamutumuda here iye ndakatora mbeni ane mumwe munhu wake wainaye kwete hamuchamuda makakumburwa nezvaakazokuita zvekutora mumwe chokwadi zvakazokurwadza plus akabva atongoni kuti ropa chinoda ndichade nezvako akabva atanichada nezvako kwachoko takaenda kwaari kuti anzi pane vakatigadzirisa ndofunga akaudzwa kanzi amewo garisana nava ungaveitire chii kumbeze ndofunga pa4 years idzodzo ndonzi kumbeze saka nyaya yakandibata-bata yakandirwadza ndisaka nekwaya kumwe kureva kuti vakanga vachikuenzaisai vakaona kuti zvitokwadi murume uyo agarisana nei asi pakumbezi ndokwakakurwadza chokwadi baba tiri kukuwanai kuti mhosva yokugarisana naamai zvino imimi masarudza nzira yenyu yokutora mumwe mukadzi amai avo makaparadzira nguva yavo saka vari kuklema yokudayo vakatiparadzira nguva but dare rino ndiri kuona kuti claim yenyu amai ndeyemombe 4 dzamuri kuklema imimi kuti mubhadhara navanhu dare rino riri kuona kuti dzakanyanya mapadzwisisa mai dare rine rinoona kuti zvakanyanya saka murume uyu anofanira kubhadhara mombe 2 mapanza taona kuti unofanira kubhadhara mombe 2 which is about $700 yaunofanira kupa mai yokuwesta time wakaita iwewe inokuita kuti uite ugari hwakanaka amai ava vanhu makagara 4 years muchionana munenge muchitoziana chaizvo
mavanhu vamwe chete zvino zvakavarwadza ivo wakafungawo kuita zvavakuita ivo vakuchitorwa nzira yekuti muparadzane zvakanaka saka unovapa mari 700 tapedza nauya